Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimbo anofumura anoita mai. Team yangu depi mukuja sei tadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Aiwa zviri kupisa chokupepa. Sachapinda pana zviri kupisa vanhasi. Mungoba yo bata subscribe so that amsarechi pane zvinenge zvipisa vanhasi anditi. Chitopinda panyaya yedu kune nyaya yakabuda nyaya yenzi iyo kapfupi yachitaura kuti iya chorwa mukadzi nasvigeta. Izvi zvekuti zvakamuka zvakazara pane social media yese zvekuti vanhu vakachamadzika nazvo kana vakachamadzika nazvo takagadzira episode tichitaura nyaya iyi. But this night tazonda panhanga naye panyaya iyi tapinda ma streets tazokwanisa kubata panyaya yacho chepo because panyaya yacho chepo tazokwanisa kubata vamwe vacho vari munyaya. Saka nyaya iripo ndekuda isoni makapfupi video ite aitaura kuti iye akachorwa mota nemunhu angampa mota anditi but this name munhu angampa mota tazomubata vachara kuti aiwa kapfupi anga ane mota yake jeke ngakafa paandisire nini panamupa yaifamba panamuti chiwedzera 500 kapfupi panzi anga asina mari ndo pakachorwa mota yaya zvino mota iti anga itengera mukadzi wake but komana acho zvitaura iye kuti kana kapfupi achitakabhadhara mari ngaaburisire agreement of sale but this name taita phone call nemukomana chiita kuti mubvunzwire mega achitaura kuti dhira rakafamba sei uye azozadzikisa yashara tanzi kapfupi Benz yanayo akatoibira maraba mazuva aitwa fundraising zvamaraba zvaizha but this name ngozere ndinawo inzwa phone call mukomana akatadhirira kapfupi achitaura tichazonzwa kuti chobanga ava chawachati kudini nazo vachabusa mavhile 11 here kana kuti dzingori nyaya dzingoti iwo ambena zvavada kuita sasikuziyawo tongoti zviri kupisa na skimbo zviri kupisa chokupai anditi Lato. Anzakamira seko. Nene ndotaurwa nakapfupi nene saka ndoda kumureply according to whatever zvaari kupindura but handisida video because handisida kuti like social media whatever. Ndati zviri mpesa ari kutaurwa naye mota yaari kutokona mota yaari kutotaura kuti hanzi jega chichiye. Ndina ndamupa mota iyoyo kofi. Ndimbomubvunzawo kuti une kana agreement of yayo here kana bhuku rayo. Ndindakamupa motikari iyoyo. Mbaiuraya mandadzoka mandaitora mandamupa imwe. Mbauraya futi bhazi racho. Mbadzoka pari kuda futi imwe but at the moment handina motikari yakachipa yemari dziri pamusoro. Ndakamuti inini uya netop up kana ye500 ndikupe imwe mota yakanaka iye hana kana senti. Saka handingamupe kuno kuti ndagara ndichingobatsirana naye. Okay, angatenga kwamuri. Hana kutenga ndakatomupa mahara. Motikari yaari kutotaura nezvayo kuti akatora tikaita sei mota yandakamupa mahara. Hana kutoitenga ende patakamupa mota hana kumboita video yekuti maita basa mandipawo mota mazoita sei. Akuzoita video yekuti end of which mota yacho yaari kuti hanzi ndavharwa mota hapana kana atomboramba atavharwa mota. Bozi ndinaime car dealer. At the moment handina motikari yevalue iri pasi yemalevel iwayo kuti ndimupe. Orenda bata. Kosaka pesa unopinda pachizonzi mukadzi wangu chichi. Ameno zvari kutodomokawo ndanzwa ngati hanzi ndanga ndaitengera mukadzi wangu. Uri kuona munhu uyu akaba mari. Akapa pamajesa marabha paizwe akatenga Benz 202 ndaivapo kaini ndaive 9 ndakatobva ndichidrive pakamota yayo. Okay, ndozvietanga riripo. Saka munhu uyu manje aba mari yamarabha iye manje akungogaira kuti munhu wese anenge achimuvhara. Vozano akajaira kungopiwa zvinhu ngoni. Saka kuti ukangomunyima kana kuti ukaitanga wamusiya akona angavharwa munhu angachilemeka kuti wandivhara chinhu chandakambomupa inini. Hakuna zvakadaro. Mota yacho angaitenga kuti ngaambotiradziwa agreement of sale yejega yacho yaari kutaura iyoyo yaari kuti ndakandosiyana nevolvo ari kutaura iyoyo ndakamuti ino etopa ndite kwanza ndingakupe mahara. Tuya netopa bhazi yake jega yekutanga yake yakafa saka asina mari yekuigadzirisa. Okay. Eni mbatamuti kapfupi hauna mari yekugadzirisa chitora iyi iri kufamba iwo raiti. Tamupa iri kufamba yamba aenda mahara. Aenda bhasiya yake isiri kufamba yayo. Yake isiri kufamba yacho iripo paakangoisiyana nhasi iripo. Obva ipapo yandamupa iri kufamba mbaiuraya mbandanoitora mbandanomupa bhazi chaicho. Chibhazi chacho futi munhu wandandachitorera inini papa itoka misunderstanding handiunderstand zvemadhiri. Kudai nekudai. But ndakatozoclearana nemunhu wacho yamba yatopera chongoripo chipa dheni.
uya kauchitore chibhazi yacho yako yasine kutanga uya uitore iye ari kutoklema nezvayo mota yandakamupa ini mahara didn't even pay for it. Saka mangazombokomunikita naye Rover nezuro because yachara zvekuzviuraya kwavo. Iwa matsvaga attention kwazvo mani shugeta anga asingataro tada kuzuraya mazuva pfuura akadii kufa ngaapfeka toti aiwa bomu mukuru saka chaicho zvona vanhu vangoziva zvinhu zvikuitika because ndimi nai makubhlema pasina matemtena aya mota yaari kutaura iwo kuti hanzi akaiona kuti ngaakuratidze bhuku ngaakutumire number plate yayo nebhuku rayo neagreement of sale mota yaakauya tikamupa mahara aiwa bomu mukuru chikacho chaari kutaura ichocho kuti chichi kuda kukutumira ndisandire message kuwhatsapp kuda kukutumira mapicha acho kuda ndichakutumira kavhidhiyo ndikuratidza mota dzacho volvo yaari kutaura kuti volvo ini ndakatotopa mari saka iye ngaatope mari anene mari yetop up ngaangotopa mari atore mota zvino ani mota dziripo aiwa saka bo handino namba dzacho dzamukutsvasa pawhatsapp izodzi dzangu izodzi dziripo pawhatsapp ore saka bhumire ndikubache izve so ita chapo apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro etinoinau peshona kwete chindau tichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita